Kuti vanhu vazhinji kutaura chokwadi muri kuvharana vazi vanhu vaMwari vari kunyepera vanhu nekujuta vanhu nekuwana mari vachivaka dzimba uko. Naiyo makando akatovakawo imba yake nekujuta vanhu vanogara vanongojutwa. Endai iko kana muri maprofita echokwadi. Zvokuti ndinobvisa munhu voice inozobvisa mazenga ari pamusoro pemba anotoona kuti masaramusi. Ndizvo zvinhu zvekugana zvatotaura zvezvenhema izvo zvokunyepera vanhu. Kana uri munhu waMwari Kuli NTV atibatike zvechobu. Yes mukoma. Muri sei. No, ndachida kumbokomendawo zvangu panyaya yavamakandiwa yavari kutaura. Ndachikumbira kuti ndimbo semadzero andakaita inini nemadzero amuri kuita imini mese. Vamakandiwa vakakanganisa papi? Inini hangu toda kukuudzai mukoma, handisi munhu anonamata, handiendi zvekuchechi, vera ndombodi kana kuzvinzwa kana ndozwa kuti vanhu vacho vanovhara zvisingaite. Vanhu vekuchechi vanovhara wangu. Plus iyo nyaya yekunzi uyu ndiye anonzi man of God. Aiwa zviya zvagara hazvipo. Hazvana man of God, zvivana chichi hazvipo. I just want to ask you only one thing. Kuti makandiwa pese paakataura nyaya yake yekuti ndinoda n'anga kana maprofita kana chii vanouya nemusi weSunday vasangane face to face, then voprofita chinhu chinenge chiri muhomwe make. Handioni sekuti makandiwa pane pakakanganisa ipapa. Makandiwa akatogona zvimwe zvisingaite. Kana uchida kuona kuti makandiwa akatogona zvimwe zvisingaite, pane vanhu vanozviti maprofita. Ukatarisa vamwe vanhu vanenge vachingoprofita nyaya dzevakadzi mudzimba, nyaya dzevana vakamitisiwa mudzimba, zvakasiyana siyana zvezvingotaurwa nyaya dzevakadzi dzevana vazoita sei, zvikazofamba zvikadai mudzimba. Aiwa makandiwa akavakoka kavanhu vese zvokuti uyai izvi tione kuti zvamunenge muchiudza vanhu zvese zvezvo inyaya yechokwadi here kana kuti inyaya yemakuhwa. Saka imimi kana makuti makandiwa aperegwa akutsvaga vanhu vanomuprofita nomuri kunyepera live, that is lie. Makandiwa ari kuda kuona kuti ndiani anozviti ndiye muprofita. Makandiwa pachake asi muprofita, mudzidzisi the teacher. So vamwe vanhu vanogona kuti baba makandiwa zvamuri kutaura zvese muri kungovhumuka every time and again. Saka makandiwa vati no, to make things easy hanji ngatichiitai so, imimi uyai neSunday, uyai neSunday kuservice ndoisa chinhu muhomwe. Kana kuti vanenge vasina kuisa chinhu muhomwe here, kana vakaisa chinhu muhomwe, tira kuona vanhu vaMwari chaivo kuti zvavanoudza vanhu every time ndizvo here. Ipapo futi baba makandiwa futi vane chokwadi nyaya yekuti vamwe vanhu ukazotarisisa kazhinji Mr. Man havazi vanhu vokunamata, vanhu vokurobha vanhu, vanoda mari. Saka vanhu vakawanda uchazoona vakutomhanya nemusi weSunday nenyaya yekuda chii? Yekuda mari. Ndopamati vanhu havazi vaMwari. Saka baba makandiwa variraiti kumbotesta, nekuti chero ukatarisa pese zvinhu zvinoitika zvokuti munhu anofanira kutestiwa pfungwa dzake kuona kuti dziri kupi. Vanoda kuvaka chechi here kana kuti? Nekuti makandiwa hapana paakati ane mari, akati no, kana waona chinhu chiri muhomwe, zvandichaita inini ndichakwereta mari. Haana kuti ane mari. Ende maprofita ese zvaari kumataka vachiti zvikazodai aiwa noko wai vari magwara, ngavaendezve nemusi weSunday. Vanozvita vana man of God, handiti vanonzi vana man of God, vana madungwe vanozvita time from heaven and stuff, vana muprofita vanzi vanani vamwe vese vana miracle vanozvita vana chichi. Saka adana munhu wese kuti uyai tisangane muimba yaMwari. Haana kumboti ane mari, akati I've got cash, I can give you cash there and there. Akati ndino, kana waona chinhu chiri muhomwe mangu ndino kwereta. Saka vazhinji vachaenda nenyaya yekuda mari. Unoona vakazara kuchechi kwamakandiwa kuti vari kuda chinhu. Saka makandiwa mudzidzisi is there to teach people kuti vazhinji vedu vari kutsvaga mari, havasi kutsvaga upenyu, havasi kutsvaga kunamatira vanhu kuti vanhu vaite sei, kana kudzidzisa vanhu shoko raMwari kuti vanhu vararame. Saka imimi musati apererwa, kana kuti apererwa papi? Haana kuti ane keshi. Ini handitombonamati, vera handitombodi kana kuzvinzwa zvokunamata, because ndagandiroziva kuti vanovhara vanhu vacho vese, zvivharo vese. But nyaya iripo ndekuti vanhu vanofanira kuti vachitestana kuti vazive kuti aiwa no, Mwari variko, zvokuti kwanzi haana kudai akati ndine mari, ndine cash, I've got cash in my pocket,
So the moment uchingotaura kuti chakati chiri muhomwe mangu ndotobva ndatokupa mari there and there, I can say something for that and I can comment ano Makandiwa is wrong, but Makandiwa akati handina kana mari, asi mari handina ndekuti ndinokwereta kana waona chiri muhomwe. Saka imuri kutyei, musati haaperewa, haana kuperewa. Ngatimbodziyai mashoko ake first, then tozongomhanya kungopopota. Ukatarisa zvimaprofita zvenhema ndozvakutotanga kutopopota. Tarisa mumwe akazoti kudii, ukada kuona kuti zvinhu zvachona zvese ndezvemamiraku hazvisevenzi, ndezvenhema. Tarisa aoneka uyu akazoti kwanzi ndinokubvisa voice, ndo kana kubvisa mazen'e epamba pa ngoro wati zvinhu zvacho ndezvemiti. Hazvisi zvinhu zviri stiri, zvinhu zvaMwari hazvimbobvisi miti, hazvimbobvisi mazen'e, hazvibvisi kana chimwe chunhu. Saka vaMakandiwa ndoona sokuti nyaya yavakataura inyaya yakanaka zvikuru. Kana pana anoda vakati aiwa no, ngatisanganei, havana kuti ivo vane zvavanokwanisa kunge vachita pamusoro, vakati ndinokupa, ndinokwereta. Saka izvo zvinhu zviviri zvakatosiyana. Saka vanoda mari ndopa uchavaona vachimhanya kupi. Idzo ng'anga dzatovhundukawo kuenda ikoko, kureva kuti dzinorova vanhu nechidzo. Ukaona munhu akupopota hapana chinozivikanwa. Ukaona munhu akungosvora kuti mari akubvisa zvana John, Bhaibheri rakazoti musi wamuvhesi rakati haiwa haana mari, haana nhinge, haasi munhu waMwari yeye. Munhu waMwari anoenda ikoko unopfugama onamata. Kana anamata, kana ivo Mwari kana vakamupa chipo chiri chechokwadi, aiwazve ko chinoramba chii? Zuva racho kana rasvika, it's obvious, anongoziva kutoti muhomwe waMakandiwa mune dora, mune kadora, kana kuti mune soti, kana kuti mune pepabheki, kana kuti mune vhudzi. Saka vaMakandiwa vakaita zvakanaka, havana mboti vane mari. Teererai mashoko avo vakataura, havana kuti anini have got money. Vakati kana pane wamunoti uyu anoprofita, ngatisanganei nemusi weSunday. Kana pane wamunofungidzira, ndobva atichisai kusocial media kuti vanhu vese vadini vazvizive. Vanhu vakutopopota vari kunze vang'anga nechi zvese, aiwa hazviziri izvo. Musapopota, ngavaende ikoko kukrawa. Zvese zvana Chivhayo, zvese zvana Paul Miracle, zvese zvana zvekutaurwa zvinana Javha hazvisevenzi. Ngavaende kukrawa. Vosvika kukrawa kuya vonotaura chinhu chiri muhomwe kana vari vanhu vaMwari. Nekuti vanhu vazhinji kutaura chokwadi muri kuvharana, havazi vanhu vaMwari, vari kunyepera vanhu nekujuta vanhu nekuwana mari vachivaka dzimba uko. Naiyo Makandiwa akatovakawo imba yake nekujuta vanhu vanogara vanongojutwa, kuvhara vanhu pfungwa kuti vanhu vasaona. Saka haiwa, musanyepera vanhu, endai munosangana navaMakandiwa mutore mari. Hanzi 1 million ndinokwereta, ndichanyoresa vanhu vese vakatarisa. Dai vakati aiwa ndine keshi, zvekuzotaura kwanzi mari yenyu inofanira kusevenza kopi, inofanira kuti haiwa zvipo ndezvemakuhwa. Endai ikoko kana muri maprofita echokwadi. Zvokuti ndinobvisa munhu voice, ndinozobvisa mazen'e ari pamusoro pemba, handoona kuti masaramusi. Ndozvo zvekugana zvatotaura zvezvenhema izvo zvokunyepera vanhu. Kana uri munhu waMwari hautauri kubvisa voice remunhu kana kumutumira nyuchi kana kuita sehaiwa munhu waMwari anonamata, woziva chiri muhomwe. Maprofita mese neng'anga mese mune makuhwa imimi, hapana zviripo, munongochirobha vanhu kutsvaga mari. Ndosaka muchiona muchifamba nemota dzakanaka, nenyaya yekuti muri kurobha vanhu. Mutokamawo vanhu vatotamburawo zvavo, kuvakama kuvabata pahuro. Saka hanzi huyai mutaure chinhu ichi. Imimi instead yekuti mutitorere ma1000 amutoraiwa, ende mutoreka 1 million. Zvibude pachiratidzo remaprofita. Mukatanga kungohukura muri uko, muchingopopota, muchingodzana, muchingojamba, mune makuhwa imimi, manhingi mang'anga nemaprofita imimi.